So yesterday, a Harare magistrate ordered that the rape trial for Walter Magaya should be conducted in a victim-friendly court and in camera, limiting public access to the proceedings. They are doing all this because my witnesses are vulnerable and they are going through a lot emotionally and mentally. So kuzoexposwa kune vanhu vari kuona senge zvisinganyatsoite zvakanaka. But manje lawyer raMagaya admire ari kuti we are going to fight for this. We don't want this to happen. Toda kuti zvinhu zvese zviitike pajekerere. Munhu wese achiona, not muchiwande. I don't know what you guys think with this decision because my rape victims or my complainants they are often exposed to further trauma in open court. So arrangement iri kuda kuti my witnesses and also vanhu vacho vakarepwa vasave vulnerable. Kana vakutaura nyaya dzavo vasabva vanyanyotariswa nemaziso akawanda, ndo zviri kuavoidwa izvozvi. I don't know kuti vachabudirira here kuti vasaite kuti vaite this public because lawyer uyu anenge ane nharo usingatomboite. Lawyer raMagaya, amen, I don't know. And then today they are saying pane nyaya imwe yabuda futi vakuda kunenedzerana naMakandiwa panyaya dzemarepe case iwawa macharges aya. Hanzi zvoni Makandiwa is influencing. Para-prosecutor who is dealing with this issue anonzi Tendai Shonai wekwamakandiwa anopinda chechi yekwamakandiwa. So vari kuti there's a rival iripo already between Magaya and Makandiwa, avaonane zvachose. So if Tendai uyu akaramba ari prosecutor, maproceedings ese achaitika achapedzisira Magaya asara nenyaya isiri yake. Justice won't be served because hanzi anenge achirwira Makandiwa panyaya idzodzo. Amene muri kuzvionawo sei ipapa hanzi is not going to do justice panyaya iyi because kana prosecutor achinyatsoziva zvake kuti Makandiwa naMagaya havawirirane, pane marivals aripo ipapo, hanzi iye acharwira papa. So they don't want to end up vanzi Magaya ane nyaya iye asina nyaya because prosecutor anenge ari biased. So now they are trying kuda kuti abviswe Tendai Shonai kuti abviswe as a prosecutor panyaya idzi because vari kuti they are religious rivals dziripo panyaya dzavo idzi. So hanzi anenge ari impartial, he won't save them well because of nyaya ma-religious backgrounds avainawo. Handisi hangu what you guys think, but isusu chatitotongoda ndechekuti justice should be served. Zvekuzoti Tendai anozotanga kurwira kuti Makandiwa nauyu vanounetsana zvisipo, we don't want that. Vanenge vakutotsvaga tunyaya tusina basa rese. Vari kuona kuti ma-rape charges avo akaita kunonzi kuvasona ende zvinhu zvacho hazvina kutombomira zvakanaka. Vakuda kutsvagana nenyaya kuti havasi kuda to move on to a victim friendly unity. Apa vakutaura kuti zvoni prosecutor futi hatisi kumuda. Are they not making too many demands for people that are being accused? Ma-accused anobva ada kuita ma-demands akawanda kudai here. I mean, I don't know. Probably they are within their rights. Handizive vanoziva zvemutemo. Probably they are within their rights to call the shots. Semakolera ari kuita admire uyu lawyer raMagaya. Takanzwa zvedu kuti anovhiringidza not kuti anogona, hanzi anogona, he is one of the best. Nyaya dzake almost dzese dzaanoita he wins nyaya. So anenge ane kakutaura, anenge anowina nenyaya yekuda kuintimidate vanhu nekuda kusara like he's talking a lot. Ndo zvandiri kuona on this case he's just talking a lot and zvinhu zvacho zvimwe zvacho he can just let it go. Zvine basa rei ma-witnesses vakati hatisi kuda kuuya mucourt, toda kuenda through the camera, we want to deal tiri pakamera nyaya yacho iyoyo. Zvine basa rei? Ende court kana yabvumira ivo vanoda kuti court irambe kudaro sei? Why? Apa vakutaura futi kuti prosecutor ndewo kwaMakandiwa. Zvine basa rei izvozvo zvekuti prosecutor ndewo kwaMakandiwa? Nyaya dzacho soka, amen. I don't know what you guys think, but ndiri kuona senge Magaya paari pacho pakaoma. Lawyer anenge achimbotsvaga kuda kudii, but at the end iyi akaibuda ika aiwa vana mwari wavo. I don't know what you think, but kunenge kusina kumira zvakanaka kucourt. Regai tinzonzwa kuti nhasi court yacho inopera sei, zvinopera zvaita sei. Otherwise, please vasati vasubscribe, please make sure that you are subscribed and see you in my next video.